Eh, kufamba kudai sokutambudzika ndizvo zvinoda kuti chihambiro chibude sababa kutaura kwenyu handiti ndinoda kuti chihambiro chaita seunganidza mhuri yese ichiite sei chibude pachena zvese zvigutsikane pano munhu ubva abve umwe naumwe panapa zvinhu zvadini zvaringana kuzwisisa kwanodini kwanonga aita nako handiti saka mi zvamuchaita pamhukutiro yenyu muchamhukutira mari yenyu so handiti mamhukutira muchatsveta mundiro matsveta mundiro totanga kupasanana zviripi zviripo zvamuchataura imi muhana menyu imi kwete kuti ba zvamunenge mataura muhana yenyu zvinoshanda zvinoshanda nazvo hatina hatidi kuzvinzwa asi sababa vanoda kuti mhuri iite sei mhuri ichene muchataura zvinhu zvakafanira kuti zviite sei zviite saizvozvo tiri tese saka muchabata mukutiro yenyu maibata musukutira muchitaura ini mhuri yangu ndini dzinza rekwanhingi ndakamirira mhuri yese eh, saka chandiri kuda pano ndechekuti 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 kuti zvinhu zvese zvifambe zvakadini zvakanaka handiti ndimuri kuziva nhunha dzani hatisida kuzvinzwa ba ini ndimuri kuziva chamadini chamafambira mupedza motsveta motangira ipapo itai saizvozvo Taurirai mumwoyo menyu zvamuri kuda. Mapedza. Kuputira mari yacho. Gashidza kuputira mari yacho. Kuputira. Isai mundiro. Warikoko tozwanana. Ndizvozvo. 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 Kwanzi munobvunza zvamunoda kuitira nguva. Handiti ka? Zvese zvamunoona kana dare ratanga sunungukai. Motaura zvese zvamunee muri. Muchibvunza kuseri kwangu kumakagarire kuseri. Ndokudai kumhene uku. Pindai mbisha apo. Right. Mhuri yagara panapa imutupo umwe chete ndizvo? Kusiya kwato. Ya, Tikuwirira. Akasiyana mutupo. Masahwirawo. Sahwira ndopi? Masahwira ari pa? Uyo ari apo. Neuyo ari uko. Vanoshanda shanda vese. Hazvina mhosva. Hazvina mhosva. Zvakanaka. Ndichiita sendinotarisa mukati merudzi. Kana ndichitarisa tinotarisa eh, mukati mechihambiro chaita sechihambirwa. Pane kupumhana pumhana kwabuda pakati apa. Ndoda kutsanangurwa, ndoda kuda Ndizvozvo. kuti kwete. Ndizvozvo hongu. Ndizvozvo. Hongu. Pane kupumhana pumhana kwaitwa pakati apa, ndizvo? Hongu, ndizvozvo. Paita sokupumhana kudaro. Ndaenda kunoona inini pane rwoko kana kuti mitumba ina kunoita seyafungidzirwa mukati medzinza. Ndozvitaurai. Taurai. Taurai. Hanzi musaturike makumbo. Ndizvozvo. Ndoenda sendomhemhaira mukati mechirudzi nyarudzi chenyu kudai. Handiti tiri tese? Izvozvo. Hakuna musha usina mhepo. Tiri tese? Ndizvozvo. Asi pane pamunoti dzimhepo idzi hadzisichari dzedu tega bedzi. Dzaane kuwedzera kuripi? Kuripo. Kuripo kwaenda kunotorwa kuti dzizi mhepo dzepai? Dzemukati memusha. Musharuko zvimakagara pa mune mhepo dzamunoziva kuti idzo nemhepo dzayani? Dzemusha mangu idzi ndodziziva idzi kana dzikatsanangura asi ndodzitambira ndoti ndodzidini? Ndodziziwa. Saka kupumhana kuri kubva kupi? Panoenda kunonongedzerwa kunozi hanzi hanzi kuno kunoromba kuno kunochekeresa eh, zvekuti vaite mari mukati memusha ndizvo Ndizvozvo. Ukaita mari imhosva ndira kuti mudaire pamwe chete. Asi zvaunoti ukaita mari iwewe eh, wakuda kuenda kunotsvaga kuti pamwe pacho chinondichengetera mari yangu chinyi, nekuti ndaona mari yakawanda inozogona kuenda nezvimwe zvinhu. Handizvo zvinoitika? Wapiwa mari yako nemudzimu handiti? Wobva kunotsvaga zvinhu zvekuti zvichengete chinyi? Zvichengete pfuma iyoyo. Waona kuti watora basa kuisa pafuma yako. Kana chipo chichinge changouya kunzi chipo chadini? Chipo chaya chepfuma mukati memusha handiti? Chinongobuda sezvachiri. Chisina hudurikidzwa hunenge huripo hwekuti aiwa hatichengetedze. Handiti? Eh, ndoziva kuti zvaiitika makare kare kuti munhu waiti kana mombe dzangu dzindoda kuti kana ndikadziridzirwa mhete hwadziri uko dzinouya makane chikonzero pane chinhu chizi kuti dziite sei chiuya handiti? Mune hondo yaita seyagara iri mukati memusha yaenda kunodudzirwa kuti tese tigone kumisikidza kuti aiwa no pane akaromba, nekuti kana ndichitarisa ndiri kuona tsaona mukati merudzi rwekwenyu. Tsaona dzacho dzingadziuya hadziwiri tsaona imwe chete yekuti tsaona imwe yobva yamira imwe yobva yauya yobva yamira, dzinouya dzakaita sekutunhikidzana dzekuti dzinogona kukukumbirai kumbirai tupfuma twese twaminatwo kuti mugone kuchengetedza mitumbi iyoyo. Sekuru mukati memusha taibika doro ndizvo? Zvitaibika doro nhasi uno zvaenda kupi? Honai mhuri iri kutsvaga pfuma iyi ine pfuma zhinji, mhuri iri kukwasa kwasa, asi zvaine pfuma mhuri iyi zviripo zvinoiteura zvemukati medzinza. Handiri kuwirirana. Zviripo zvinoiteura zviri pai zviri mukati medzinza zvinoita kuti pfuma iwire kwaari, nokuti hatese amuripa hamusina hamuna zvipo zvakafanana. Pana mwana oburirwa handiti? Iye akanga aburirwa opakurira vamwe ndizvoka? Akanga aine shayo reumbimbindoga rekuti anoenda kunoromba romba tondo kuwedzera mari iye hamufi makaiona. Tiri kuwirirana. Kana iri mari inopakurwa nemudzimu wedzinza inopakurirwa munhu wese. Iyo tora kadoko, iyo tora kadoko, iyo tora kadoko, iyo tora kadoko. Hapaiti ruwengo ipapo nokuti chine chikugwera hauchidini ba, hauchizivi ba. Hatisi kuiona mari yacho. Ndozvenda kududzira kuti mari iri kuita senge yeurombwa makane chikonzero. Kana ndichiita sendinotarisa ndiri pane munhu akaenda kunoita seakaenda kuno kunopararira mukati mebasa rinoshandwa kutsvagwa mari ndizvo? Zvaita sekudaro zvinhu zvi zvipanda kunoita mhepo yetese yanetendera yaenda kunosimudza dzimwe mhepo mukati medzinza dzagara dzakaraswa mukati memusha watinoraramira kana mukati memusha watakakurira. Zvoenda kunotokonya madzisahwira kuti ah, wona sahwira waita dini? Waita wauya. Zvawaita wauya iwe wauya nenzira ipi? Ah, ndakaenda kunofira eh, panzvimbo inotsvagwa ndarama. Handiti? Mhm. Ah, zvakanaka. Zvobva zvaenda kunotorwa matorwa zvakaitwa handiti ka? Zvatorwa matorwa zvakaitwa. Eh, paita eh imi. Vanoshanda chero wese ndisimudzire roko kudai. Vanoshanda chero wese simudze chi? Vanoshanda kuchera. Vanoshanda kuita zvekuchera chera pasi. Pane umwe wenyu asipo ka? Vatoshanda na? Eh, ndizvo. Pane umwe asiripo ka? Pane umwe asipo. Vasarirei? Vamwe akagara. Pana Loki asipo, neumwe atoshanda naye watauya naye kuno. Akagara panze asviki, hanzi chitendero chake achibvumira kusvika kupinda muno. Hanzi chitendero chake achitendero kusvika muno. Kupinda muno akagara apo. Neumwe anenzi Loki asara haana kuuya. Zvakanaka. Muridzi webasa ndiani? Ndimi muridzi wepabasa. Handi ndizvo? Eh, nhasi munongedzo woita sei unongedzani? Imi ndizvo kuti ndimi makadini? Ndimi makaromba ndizvo? Kuvhundura mvura ndokuti ite sei? Ndokuti ichene. Ndini ndizvo ka? Dzimweni dzenguva eh, pachipangano ndoziva kuti mune muneendiwa munoendwa handiti kuti atokumbisa kuti tisimbisirwe chinyi tisimbisirwe basa pfuma ione kudini pfuma ione kubuda kana ichinge yabuda pfuma toita zvinofanirwa kudini kunga zvichiitwa tobva tarira zveshuwa zvinozikana nenyika kuti vanhu vadini ava vanhu varira nekuti ipapo pfuma hamudye mega munodya nevakasiyana siyana hatisoro parimwe chete ka handii ndizvo umwe naumwe nechinyi chake une zinza rake chadana chimwe kuti chiuye chizoita kuti paite ngozi pagomba chinyi pakugarisana kwenyu mashandire amunanga muchidini amunenge muchiita mune madzinza akasiyana ndizvo ka were uyo achati wakaromba uyo achati wakaromba uyo achati wakadini achati wakaromba nekuti kwamunoenda munoenda kwenyu mega eh, zviri zvekuti kutsvaga pabasa hazvirevi kuti sekuru havana zvavainazvo waitofamba wachitopiwa mushonga yachinyi mushonga yemaraki handiti mafuta emaraki kukura pazera ravo ere asi havana kumbera wambodini va wambogura munhu kana nditi paropa ravo eh, maoko avo akasvipa Sekuru avo vakagara apa muruza kutsanangura kwandinoita asi nhau iripo ndeyekuti mune chedzinza chaibikirwa doro chaita kuti chigone kutungamirani chigone kutungamira wapinda mukati mesango handiti ka chakuzarurirewo kuzi wapinda mukati mesango iwo ngati uvhimi hwapinda panani pane uri noudzimba hwapinda panani pauri udzimba ihwohwo ukanga hwaita zvezvinenge wadzimba unodya wega dzoma ye hombarume kanga iri kupinda pa yakadzvara dzoma apa apa inouya yakadzvara vakadzi vachiridza mhururu nemuridzo ndisuya kuti aiwa nyama yaita sei nyama yauya ndizvo nepfuma nekuti chinenge chichikugoera pfuma yechinenge chiri kubva mukati mechinyi mukati memusha saka paka makataika vakomana muzotsanangura kwatinoita Makarasika papi? Makarasika ipapo. Nhasi mabva mavhimirwa munhu manje vafira pabasa penyu. Sekutsanangura kwangu. Mumusuma kunani? Uyo achaenda kwake uyo. Achaenda kunoti aiwa ndaishanda naningi handisi ndega ba ngachiende kuna ningi. Handiti? Uyo midzimu yake ichatakura ngachiende kunani? Ngachiende kuna ningi. Anozotsanangura kwandinoita. Makuita semunorasirana rasirana. Kune dzinza rakaneta rinoenda kunopukuta. Kune dzinza rakaneta kunoenda kunodini? Kunoenda kunopukutwa nekuti umwe naumwe anenge anomhanya anomhanya obata panoponesa. Akanga abata panoponesa zvaitika kweumwe zvaitika kunani? Kweumwe. Pedze mangwana mogashira ngozi. Aiwa tinokuziva shuwa. E, mwana wedu ndiye akati aishanda kwakati, akataura anokuziva, zvaibuda ndezvakati nezvekuti nezvekuti. Shuwa tinomuziva kuti aishanda nhingi nanhingi nanhingi. Nhasi chachikwambo chasvika mumusha, muda kuti chiende kunogara panani? Chinopinda pinda kuti tsvagai mundione. Chotanga kuuraya matsaona. Unogona kundofa asina upa kufa pasina urwere hunoita sei? Unobuda kundozwa kuti ah, nhingi wafa, ah, nhingi warozorwara wadai, nhingi wakudumuka nemotika, ah, paparara mitumbi yakati. Tiri tese? Tiri tese. Saka nhasi uno moita semunomhemherera kuti chapedza dzinza chinyi? Ropa rababa vanga risinzi rokwa. Ah, asimbu sasimuzino. Nhasi unopenda kunopimwa pimwa zvinopimwa pimwa kumhuri yakadai so munonzi makaromba comrade. Nemi comrade munonzi makadini? Munonzi makaromba. Itai kuti mugadzirise chivanhu mukati mechinyi? Mukati memusha handiti? Munonizwa here musharukwa? Izvozvo. Musharukwa muchiripo muri kurarama. Ndati itai kuti mugadzirise chivanhu chivepo chipostori mbochisiyai pai? Mbochisiyai parutivi. Mugadzirisa zvinhu zvinikana mukati medzinza. Uripo wamaisiri nawo dzinza wamaibikira chinyi? Wamaibikira mhamba. Vachiridzwa mhuru vachiita zvavaita mukati memusha vanga vasina kushata. Tiri tese. Mazuva ano hazvichabikwi doro kuti tobika doro todai todai. Zviripo zviri kuitwa nenzira yemuchidimbu yekudaira kuti aiwa tiri kukuzivai kuti muri mukati memusha uno. Asi zviripo zvinoda kuti zviumbiridzwe zvikomberedzwe kuti aiwa uvhimi hwezvakati hatichadi nekuti pamwe madhirezi acho haaperi. Handi munoziva kuti ngozi inotsvaga imwe ngozi. Enda koroora musha mune zvakatakura zvakatakurwa zviripi zvirimo kuunza mukati memusha mozviramba mozvipendera kuti chakati nechakati hachidiwi bamuri kurairidza pamudzimu imimi ndimi munonzika chinotaura unouya hapana chinozika nekuti muchiripi muchiripo panyika hamuzosanangura kwandinoita Eh, hongu icho chakazorora chakaita sechakafira panzvimbo panoshandwa chikomana ichi handiti chafira ipapapo bva chararikidzwa marikidzwa chinoita uro rubatsiro kudzinza rekwacho handiti takaita ruoko ruoko ndizvo kuendesa kudzinza kwekuti aone kudini ane kuchengeteka handiti zvavari kuita iko munozviziva hama dzacho dziripo here apa dzekwakafiwa batai dzenyu dzisiri dzenyu musadini ba musabate Temai dzamunodini? Dzamunosvikira. Nhasi unowu eh, pachaenda kunotorwa kandi pakaenda kutorwa chakaenda kunotorwa handiti chobva chasimudzirwa mhepo iwo wafira pabasa ranhingi nanhingi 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 enda ipapo undokana ipapo kuti mhuri yako inokudini inokuchengetwa akasimudza mhepo masimudziro anoita ikokoko hapana chemunokwanisa kubata chinotanga kuponda wese waripo wapenyu wese wapenyu wese Imi amurwari amuite sei kuti soko rekunzi makaromba rimire riri papi? Rimire riri pamuri uye ritsvukire. For sure mhepo yemunhu akafa inobva yakukugara kana yakugara kana mukoma wacho wako chaiko anotya kukutanga kuti mm, munin'ina wangu aite sei ba? Hatangike habatike. Naune chikonzero mufi anenge akagara pauri. Hauna kuziva kuti akatorwa kwakatorwa uko kudzinza kwake kudeketa uko zaya. Endai munoshupa vanhu vakakudini? Vanhu vakakupfudzai. Kana muchibata imwe mishonga yamunobata mukati mezvishandwa, hamubate mishonga inozonzi kana padeuka ropa ndokuti mari yadini ba? Mari yaita. Tiri kuwirirana? Batai dzinotemheka dzouya panzvimbo dzooneka kuti aiwa ndodzatinoita kana mangwana dzikazobuda dzobuda dziri nani. Chinozi mutumbi wemunhu hachina kunaka kuti chipfuure nekuti dzangozi dziri kunga mukati memisha idzi. Pamweni pacho tichazogarika pamwe pacho chatidza kugarika muchabuda vanopenga nekuti uya makamunatsira ka akadaidzwa nechagara chiri mumusha uyu makamunatsira mukamupa zvekwake akachenga akaenda kundochengetedzwa machengetedzo akadini azvakaita dzemusha dzichadini dzosimuka koiti susu tiri papi tiri pano muda kuti tiite sei vapwere vakaroorwa vachabva mukati memisha yavo vachauya umwe abva abudiwa umwe abva akazvikazi ah ndiye uya kumakomba uya wabuda zvikazi ah ndiye uya waishanda naye uya uya nekuti chinenge chakutinha kuti dzokai pai dzokai paumba ini ndiri pano mundionewo Tiri kuwirirana? Nhasi uno motsvaga kuti moda kuti musha uchene, wochena sei? Kana ndamhanyira kuenda kumberi. Ndizvozvo Rongani imwe, rongani, tiri kumva zvese zvamuri kuronga. Nampori kuita anenge akagona dai. Rongani zvamabwerera kuno imwe. Ya, tauya Manga kuti kari kubwera kuno kudziwa chamabwerera imwe. Saka rongani zviri kurongwazvo. Nawe muri kumva lingwe iyi? Yathu neku muri kuimva dai. Nawe isu agora ibvani lingwe. Tinofuna kuphata wora. Wora, tinodana wora. Ndicho here chihambire chaunganira dare? Ndizvozvo. Ndizvozvo. Kana kuti pane chimwe chisiro chaunganira dare? Nyaya yemwana, pakazoshaya mwana akashaya. Ini ndine mubvunzo wandinoda kuti usunungure munhu wese ari panapa. Pakati wedu tiri 1 2 3 varidzi vegomba tiri panapa, pane akaromba here? Hapana akaromba. Ndozotsanangura kwandinoita. Ndatsanangura ndichiti pakati penyu makadaro hapana akadini ba, hapana akaromba. Ndozotsanangura kwandinoita. Asi zvazvinoita, une chekwako, uyu ane chekwake, uyu ane chekwani, uyu ane chekwake, handiti? Pane zvinotinhira Siyana anthu aronge. Kuti ngapaitwe zvinodini, zvinoitwa ipapapo kuti pfuma ione kudini, pfuma ione kubuda. Vedzinza vakanga voona vakati makaita seiko, makaenda kunoromba. Munozwa shona yangu matsananguro inoita pane pasi kunzwisisika here kutsanangura kwangu? Ndoti kunenge kuri kupumhana. Akuzora kuti muite basa redu. Aiwa. Apuriki mafuta nemapasiwa anangu ana ari mari. Mapipa imwe. Ha? Andisati ndababata. Mwenchene awo. Maronga. Hakuna. Varigadzirisa zvemukati mamuzi papa. Mapipa pai. Mabvunza mubvunzo, mabvunza muchiti pane mhwere yakaita seyakataika, ndizvo? Yakataika, ndizvozvo, isina kurwara. Kutika kwayo haina kudini ba, haina kunzwisisika, handiti? Ndichidzoka mudare rangu, ndodzoka ndichitsanangura ndichiti chiripo chinotinha matinhinda chinodini, matinhinda achienda kune dzinza risina kusimba, chinorerekera kupi? Chinorerekera ikoko, chinoponda kuti tsvagai muite sei, mundione. Ndodzoka ndobata musharukwa ndichiti musharukwa, gadzirisai chivanhu chenyu, chidzoke pachanga chiri. Musikachaiti zvezvi kuti apa ngoni svikiro rinogona kudini, svikiro rinogona kubudiwa, izvo hamuzvitsvagi nekuti kana svikiro riripo harinetsi, rinodini rega, rinobuda rega nekuti rinenge rakachiwa kare kuti ndoda kugara apa. Mudzinza mune anovhurirwa kuti aiwa aiwa, pfuma ngaienda, asi pfuma ikanga yaenda painoendwa, handi kuti inopfinywa kudai, inofanirwa kutambanudzwa. Baba vangu atambudzika, iwe kuakisa zimba rino pano nebaba ari kutukutira muchitumba, mukoma wako ari kutukutira mukachitumba, zvinonzi imari yedzinza here? Imari yakachena here? Haisi mari. Unopumwa ipapo mari haina kudini ba, Haina mari kuchena. inenge isina kuchena nekuti mai vako chaivo chaivo kana Zambia havana bhusu, vari kufamba nezvimasiripazi zvakasiyana, asi mwana ari kufamba nemota. Nemota. Mari iyeyo haina kudini ba, haina kundichenera. Tiri kuwirirana? Kana tichinge tatakamira sezvizvi, tinogona kugadzirisana magadzirisana atinoita, topikirana mhiko dzatinopikirana pano kuti pasina chakabatwa. Varume, pakati pegomba renyu, munozokutsanangura kwandinoita, ndomisa gamba ipapo, rinofanira kumira ipapo, handika? Dzinza revakataikira mukati megomba imomo, ayo rinogona kurisimudza, haridini ba, harinetsi kana paine chivanhu chinenge chakaitikwa papi ipapo, muchibvunza mukati medare imi muchiramba. Chiripo. Handi. Paya rofuna kuramuka. Handi Chiripo. muzozotsanangura kwandinoita. Chiripo apa noise. Ah. Ronga Kana pai. chiripo chinoda kuti chiitwe Ronga ramuka. kutosimudza munhu akaita sei, Ronga, munhu akaita ndafuna sei munhu akafira anaronga. mukati medzinza. Kriyansa zvako zabwera Kutsanangura ronga. kwandinoita. Ma ronga. Imodzinza mouchira kana musharukwa achiita so. Itani kuti aronge sene sene. Svikai zvenyu asawira. Ronga Svikai zvenyu asawira. Kuona zvaita dzinza. Kukurana vedzinza, vakurana vedzinza vapakurira vana. Rongani, itani rongani zvatinamva. Taurai zvatinonzwa, taurai zvatinamva. zvatinonzwa, taurai zvatinonzwa pamhuri yangu yakarasika. Rongani zvatinamva isu pano purukikiriyansa yakataika. Ndimwe mumunga. Taurai. Vaperenyu vazwisise zvinodikana mukati memusha. Muri kumva zvari kuronga. Ah, tisi kunzwa. Taurirei baba. Tsanangura vasharukwa mhere dzizwe, kana dzazwa mhere dzoziva pekubata. Kana muine chivanhu chinoda kuti chiitwe chinogadzirisa kuti mhuri iri kupera iyi, chogadziriswa. Pamberi ndikuona moto. Hanzi pamberi ndiri kuona moto, muri kunzwa here dzinza? Ya, tikuzinza. Ndinotaura ndichiti edinkratimpi vana vangu tinchikarata rega kubata moto intinkrafa hakusi kunaka. Shandira mhuri yako wakachena pamberi pako, ukashandira wakabata ropa hameno zvako mwanangu, uchatambudzika. Vese anokutsigira iwe, hameno kwauchasvika. Ndikutaura kudaro, hameno kwauchasvika iwe. Uda kutenderedzewa here? Leti krasi tatatavaki famkin tatatavatina ari ari tinki hatusiyane nazvo tekridwatavaki ari tang vaki prararakakanra. Vari kududzira vachiti siyanai nekubata zvinhu zvinenge zvakatungamirwa neropa mukati memusha. Uone kugara zvakanaka pakurarama kwenyu. Ndikuda hari yachiri kupi yabuda apa, hari yakatora madzinza ese kwati madzinza rangu, ndokutora iwewe ukanyora zvaukanyora iwewe, ndokuisa kuisa muhari, waisa muhari ukatuma uyu let it take practice kra kumanda ndikupe kumakuwa ndiuku akati hande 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 hande. Terera zviri kutsanangura dzinza rekwenyu. Ukaenda tankiri prati takafikra ukatora dhaka tanki krati takakra watora dhaka kudaro iwewe waisa muhari taking print takakra kekra taking krati takakra wabata ropa yauyo taking tiragra takakra takakra kra harare kakra 5 o'clock kwakwedza mwana aenda tenkerererafa ndiani tenkererakafa mwana mwana diki tenkererakafa. Muri kuzwa zviri kutsanangurika. Usiyane nazvo. Ndoyakufunikwa. Ndati usiyane nazvo. Aripo mamva. Ya. Usiyane nazvo. Ngazi ya yapai noise kiriyansa yake tenkereraka yakapata-pata zviri kurongwa zvimurupivha Ya, ndaziva. murupivha musha. Ukaramba Enda akazvibata karongera chete, ukaramba akazvibata mukati chete menyumba yako tenkererakapriterakarakara Kiriyansa yake. tenkererakarakara Kiriyansa yako yatai. Yorasika. Ndaona amene. Ndimuzotsanangura kweurombwa. Vatsura handiterei. Mazvizotsanangura urombwa. Hobo. Apa Wata zvaburuka hobo. zvoga. Zvaburuka zvoga. Mhosva tinkrizakafafafura yekutora guwa yemunhu usingazivi. Kwata Kushandisa segamba. muntu akasofreri Akashandiswa segamba. omupisa mukati mamuzi mapapana waisipitisa madzina noisi madzina oronga dzina rako iwe oronga nakiriasa yakuti koshi yotaika. Jesus. Ndosaka kurudzwa kune moto. Kuna muriro, muriro Kune kumara moto. munamara mwense kuti sasanisani zvenezvo zvideke kuti mwenseni mwidini mukarebe. Tinokumbira kubatsirwa. Tinokumbira kubatsirwa sedzinza. Zvinhu izvozvo zvipere. Zvipere zvinhu izvozvo. Tizive mhepo izvozvo. Ura rikupindira pakati pevana vangu. Taking bread takafakafafri. Mudzimu wako handiuzive. Pabozibozi yakapinda. Tekirikitipaptakapra. Muroora ndopi? Chinhu chinonzi kupumana, vanhu vafanongodzokerana. Hakusi kupumana. Kuda kugadziriswa. Kuda kugadziriswa. Isu hatisi kupumana isu. Zvinofunika kusasanyiswa, zvikasasanyiswa diposho mupasiwa frore iwe enda kweka frore pakriansa yako zveka zvinaramuka mukati manyumba kuna muntu akapata. Ewa. Mabiba kikurangaronga nawe ikurongara iwe ukapasiwa frore renero upitisa penepo kuti kiriasa yangu ramuka kuna muntu akakugweresa akakutaya posho oite dani oramuka makamatama puriki kurongaronga unapatirana ma Ndizvo. nafaka Ndizvo. nanji kumenyana nawe kuronga rai mapiva imwe Ndizvo. mabwera paziko rino rinafunikwa kuti mugadzirise bembeme Ndizvo. zvideke noizvo tidziwa kuti ande mutima uri kudini, uri kupisa noizvo mazvikupisa kweneko ukakwata furo rinero uri kupisa furo rinero ukaripata mezvo kuika pakiriyansa yako ne unapiva iwe mapiva iwe. Ndazama. Unango mutu mezvi makuzona nekafurizira mhepo kupai noizvo mhepo yayo ndakakwatiwa nagamba gamba renero ropita munyumba mano murupiwa kukipayaya asi uchapata zvaipatika mukati mamosi mapiva. Saka tete akarongerwa kuti pita mukati mapatricio ana pita porque tete ana ndiwana ati pita piyani mukapuyang'ana zviri kupitika mukati mamusi. Tete mukati memusha ndandudzika kuzi mukwambo. Mukati memusha ndiye anozarurira. Kuti pitani piyani ne akaenda kakuoromba mezhimo pari anopita mezhimo nditete akushipedhiri ngazi yako iyo yakaburuka papaya ndo akashipedhirwa natete tete ne wakashipedhirwa na dzina rako iwo kiriasa yako inodini ukitete adini afungura. Saka muri kurongerwa kuti apa andi wataika mutima uri kupisa noise machipapaya ponto ngasasanyise zvaipata papaya kuti ramboti muntu akaenda karomba asapatiwe nemwikiriasa zvacho zvisapatiwe ponto zvayo apate penepo paya kuti zvetsene zvideke mukati memosi. Ah, tinotenda. Mapapata. Baba. Muzimu une uri kupi? Makawika kupi papa? Makawika kupi muzimu waramuka uchironga pai newe uri kuronga makawika kupi papa? Mudzimu. Muzimu uyu uri kuronga makawika kupi? Makupita kuriri akupita kudai. Chechi. Akawika kupi? Takambousiya. Makasiya kuti zviende kunofura zvobva zvakufuratirai. Kana zvakufuratirai zvinokubvamburai kana zvodzoka hazvikuchengetedzi asi haisi mhosva yenyu mhaka yechikonzero nokuti munenge makaenda kune vanotayosiya zvechikare izvi timbobata zvipi timbobata izvi chinamato. Macho aripo? Mama varipo vasara kumba. Mukadzi wenyu? Mukadzi wangu aripo, vari apo. Ampoti kurira zvese zvichaburuka mapipa mama. Gadzirisai Tinadeka. dzinza muchiripo. Tinadeka tinasasanyisa mama. Tinamara. Magadzirisai mimi modaidza mudzimu mukuru wedzinza waidaidzwa sezita rawo chairo chairo. Ugone kutungamira mhuri. Okay, Anoita zvibatwa zviri nane kuti atange nekupinda musango kupenga Ndizvo. Kana pfuma yacho iparare pasina mazuva akatunikidzana kuita 3 kana zuva rimwe chete inogona kundopara. Kupita. Nekuti munenge madaidza mudzimu wamagara muchiziva kuti ndo mudzimu wataipira kugara kwedu tese kukura kusvika pari zvino izvi, ndo mudzimu wataidaidza, ndo bvute redzinza rino. Kwete mhwere yakaita seiyi kandi yakaita seiyi inogona kuenda kukusimudzirai ndiro kuchikuwa muripo akupira chekwake chiya chiya chakainononzi iwe bata ichi neichi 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 zvaasingagoni kuzodaidza nemutupo wazvo. Tsanangura. Unozvika. Tazinzwa. Vanzwika. Nawe mazwa zvarongwa na mzimu wa papa mabwera nawo aya. Arongera tumezhe. Ati nampoti kirianza kupata pata. Ati musapate pate dai. Mukati mamuzi. Mazimuriro ne wapita mukati mamuzi muntu haita rani. Ataiga noise. Murupi vaimwe. Zitakurongera manje kuti papa aya aende kapata muzimu wawo uri kurongawo. Aende kopata kuti uramuse kiriansa yakataika iyi. Murupiva kuti ibwere kuna muntu enewo. Neiri familia mukati mamuzi make, neiri kiriansa yake nawe nata. Ironge kuti ndaka ndaka ubwera futi pano. Achironga abuda. Mambo imwe. Ya, tazinzwa. Zviri maro. Hapana. Zviri maro. Ari kurira, ari kurira kiriansa. Nakufuna kiriansa yake. Iyo kiriansa yacho iri kuriramba. Makandikwatiranji. Akadeka zvinezvo. Iri kurira iri kuti makandikwatiranji. Ndifuna kuyang'ana so. Akura ndiri kupi? Shi. Zvinhu zvakachena, zvinhu zvakachena ukaenda wandienda kuzi paenda pamubatsiri kana pang'anga. Handiri kutsanangurana zvinonzwika. Tinozviziva kuti munofamba mamunofamba muchienda mamunoenda kunobatsirwa. Ukaona puwa chinhu chekunzi imwa chinhu chichi hachina kujeka zvakadini zvakanaka handiti? Ukaona wanzi enda kunodai wopuwa zvishando zvekuti enda unoshanda pagomba rapo kudai nekudai, kana uchinge wapedza zvinhu zvidzokesa dzokesa pazvinofanira kuti zvidini zvidzokere nematatenda azvo. Saka zvimatatenda azvo wapuwa chikwambo ipapo. Ende zvikanga zvatochekeresera mauri, ziva kuti waberekana nechinyi nehondo, uchazvirasira kunani? Tapanzwa. Saka toda kubatsirwa, toda kubatsirwa kuti mhepo idzodzo dzipere, mhepo dzokuti isusu tisazi zvipere. Pakafa mwana, ndakafona mwana kuti mwanangu anzi ari kurwara nguva diki diki. Ndikati chitora mota yako munin'ina utakure mwana, zvikanzi handipo. Ndibva ndaenda kuchipatara. Ndichingosvika pachipatara mwana ndibva ati kororo, ndibva abudisa ropa muno, mwana wangu ndibva atofa. Mwana wangu ndibva afa. Gamba raita seraramira Mwana mukati afa, memusha. ndopaakazouya mukomana uyu kuchipatara. Auya kuchipatara akati akatizo chitanga mufona akati ndiri kuedza, ndiri kubva kuedza. Ndikati ubva unoita sei? Akutsvaga imwe mota, ndikati zvakanaka. Nguva diki diki pafa mwana ndibva ndamuona kubuda ari kuuya paGeneral Hospital. Mwana wafa, ndaisa mwana mumochari. Achienda kumba kwaane rufu, sekuru wauya, ndibva tanorara pamba. Haana kurara pamba. Uyu haana kuya kurufu. Haana kuya kurufu. Mbomira nditaure ndipedze kutaura. Uyo wanga wakakuwara. Hungu wanga wakakuwara. Regai nditaure. Hatisi kurovana, toda kugadziriswa kuti mhepo dzenyu dzipere, dzamaka zvinhu zvamakabata zvipere ka. Saka vanogadziriswa sei zvinhu zvacho? Zvinhu zvacho zvinobviswa sei? Mhepo dzacho dzinoitwa sei? Pasina zvamakapata imwe. Tarongoti pano Nyararai, toti zvinhu zvacho zvipere izvi, handizvo? rorere nerore kaikwa pana kiriansa makapata pata zvese zvinobuda. Saka chichi toti zvinhu zvipere. Ndikumbirawo ndini baba nebaba wangu. Ndini first born yaubereka. Vese vari panapa vana. Vanin'ina vangu. Ini ndiri kuda kuti panapa gakava riite sei? Ripere, taziva zviripo, handiti? Pakati pavo Tichibatsirana. pane Sefamily. one asingaite sei? Asinganzwisisi. Asinganzwisisi. Ndoda kuti ndikuda kutaura pano. Ndizvo. Unofanira kuteerera. Zviri papi? Zviri pano. Zvataurwa panapa unofanira kuisa mupi? Musoro. Musoro. Rega kuti ukabva panapa ukasvika kumberi uko wojunga junga vanhu. Uchijunga junga vanhu. Apa taronga muntu apa. Ndikumbirawo. Taronga muntu apa. Aiwa, toda Taronga kuti kubatsirwa. kufunika basi Tibatsirwa kupasa. kuti Patogara. Furore ri ichapinda kupasa. mumba ichi Patogara kare. Pane asina chi? Mukakwata Asina furore pfungwa. basi. chete. Tikawaraiwa tikupera. Anenge ari kwake. Ah, muna mara. Tikawaraiwa tikupera. Asiri pachi? Saka takachichidzira tachichidzira. Tiri paukama tiri pamwe chete. Mwana akafa ndonakirwa manje mwana akafa. Saka ndikukumbira kuti vanhu ava ndoda kuti vabve pano vachiita sei? Handisi tabata Tinoda kutobatsirwa kuti zvipere zvavakaita. Vanoita vari vana vadiki vanoita usingazivi, handitika? Zvinhu zvinoitwa zvinowanikwa izvozvo. Unoita usingazivi, handizvo here? Eh, unoita zvinhu zvako usingazivi. Usingazivi. But mangwana zvinoita eh. Kana zvatotaurwa zvataurwa. Maudza kuti uyu akadya mwana wenyu. Tinoda kubatsirwa. Mwana wavo chete chete. Chete chete. Handina zvandikuda zvakawanda. Pane nyaya ka imimi munenge muri kutenderera vanhu kwanzou. Nyaya iripo ndagara sekuru vachitaura vataura zvichinzi zvoni kana zvichibvira muchinzi hapana munhu akabata mwana panogadzirwa kuoneka munhu akaita sei fambe nemo nemo nokuti makadhonzerana makada kuradzana masimba hapana chatogadzirisa. Inzwai, asi pari kunzi mudzinza renyu makabatwa, uziva pakunzi mudzinza renyu makabata either baba either mwana ipapa pamuri apa pane akabata. Saka ndatitei kunzi madzisekuru vatibatsire tione kunzi akabata ndiani. Chete. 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 Ndoyega hondo iri. Pikisana pikisana ndokunei. Ndodera kuti papapo iniro semupurisa ndadai kumira kuti kana kuri kukonya inyaya batsiri handiti munokwanisa kuvagadzira sezvamataura, handiti ka? Kana chichioputikira mberi chioputikira, ndaingofungira kuti tipedze inyaya mamataurira mugadzira Zvinotoputikira Andichema every day. Uya zviri mberi zvinozobuda, zvinozobudira mberi. Nada ari kurira anazobwera kunyumba anakwata telefoni ari kunyumba anazobata telefoni achibwera kunyumba necho nawe pano kunyumba manje apa muzimu apa payo mugadzirisa mutsene zvide. Nyaya yezvikwambo. Ah, zvakaoma. Ndati nyaya yezvikwambo iri kutonditambudza inini, ndinotorota ndichishandiswa. Anorara achishandiswa musikana, ndo first born yangu. Nemunhu wechirume wandisingazivi. Vanodainza svikiro rouya, rakauya svikiro rinotaura. Pano hapagadzirwe, tiri kushandirana kuti dambudziko remunhu ite sei ba Ripere. Ripere, kujekesana nekuonesana. Maita izvi zvinomutera chinyi muronda tsoka. Zvagadziriswa, kana zvichinge zvagadziriswa, zvagadziriswa zvinoitwa. Kune zvinhu zvinobuda zvinoda kudzoka kuna changamire, zvinodzoka. Zvitete riri mukati mamuzi risikasembiwi raigoneswa naantu akaromba. Kakawanda ndichizvinzwa. Ah, zvina mara, zvina mara mapipa zvina mara ne unazobva zviponto nkabe chikara bheme izvo mukati mamuzi mako zvina mara zventsene ndaronga kuti kwatani materefoni mubwere kunyumba. Ngentsene zvina mara mapipa ne hauzozwi ponto zvaunavo ponto neimwe ponto hamukona Asi muchibva pano kuzonongedzana ponto. Vese Kuri mara. vedzinza Kuri vari panapa vakamirira veropa, handiti? Achaina. Ndinoda kuti mundivhunire tumiti twakaoma kana musati mamboitiswa dare rere. Ndiri kutuda pano nekuti vamwe muchinge mabva pano muchaenda kunoshirika mashirikira muchadini? Chokwadi. Amuchaita. Saka ndiri kuda kuti umwe naumwe pakagara ngandidimurire kai kamuti kakadai. Mbozi mbozi ekona vakazangariki dai. Ukama chete. Ukama chete ropa. Zita rangu ndini nhingi Edwin chakazoti kuti mutupo wangu ndinhingi. Hapana chandichaita ndikabva pano kusvikira nhau yese yajeka. Taura. Zita rangu ndi Robson Socha. Mutupo wangu ndiMeira Ndlovu. Handina chandinoita ndikabva panapa. Uye hapana chandakabata mukurarama kwangu. Uye handina chandakabata mukurarama kwangu. Handina chandakabata. Handina chandakabata. Uye ndichibva pano hapana chandiri kuenda kundobata. Uye ndichibva pano hapana chandida kubata, asida kunonetsana nevanhu. Ndoda kungoziva akauraya mwana wangu. Garai zvino musharukwa. Garai zvino musharukwa. Garai zvino musharukwa. Taurai. Ndichibva pano handichina handina chandiri kuenda kunotaura. Ndichibva pano ndoda tifambe zvakanaka. Hapana chinhu chandinoenda kunotaura. Kana chekwedza chekutsipika. Kana chekutsipika. Aiwa handizvizive. Ndoda kuti ane basa rake. Ita basa rake. Ane basa rake. Ane basa rake. Ngaashande basa rake. Ngaashande basa rake. Sekushanda kwaagara achiita. Zvaanoita mazvese ngaaite. Kusvika nhau ibude pachena. Ibude pachena. Zita rangu ndini nini? Zita rangu inini ndini Lapsus Socha. Kandai. Awo papa awo nawe ndiye mbana. Zita rangu ndinonzi Never Socha. Ndati ndichibva pano zuva ranhasi. Bude pachena hapana chandakabata. Saudzi nhingi nditaurira kana tichii. Une chari kuzwa nkhabe ari patelefoni no? Ari patelefoni. Ari tete tete ari tete chiri kuzwa ndini. Akwatembo zvake zvakusahwira. Ukabwerera usahwira. Akwatembo zvake. Pakubwera kwayo. Ndichibva pano hapana mushonga wandiri kuenda kunobata. Ndichibva pano hapana mushonga wanofanira kubata. Kana zvandiri kuenda kunotaura. Kana zvandiri kuenda kunotaura. Pamusoro penhau iyi. Pamusoro penhau iyi. Ndoda kuti ndichene. Ndoda kuti tichene. Uye nhau ibude pachena. Nhau ibude pachena. Zita rangu ndini Nhingi. Mutupo. Ndichibva pano hapana chanoita kunodeketera kana kuvharidzira zvese ndoti zvibude pachena. Kuti abwere chiburuka. Nokwada muzukuru, muzukuru amai. Muzukuru wangu mukuru. Tapiwa. Shamwari wawo. Ndambomira yeye. Tapiwa. Iye ndambomira. Osahwira, osahwira. Nada, osahwira. Ndichibva pano hapana chandikuenda kunobata kana kutaura kusvika nyaya iyi yabuda pachena. Na urufuna nada, primero. Urufuna utamanga. Urufuna utamanga. Agora. Tipesi. Zita rangu ndinonzi Tendai Socha, ndinoyera Nzou. Ndichibva pano hapana chandichaenda nobata kana chandichataura. Wese ari kundishandisa ndoda kuti zvibude pachena. Ndichibva pano hakuna zvandinotaura kana zvandobata hapana. Varingana. Zita rangu ndinonzi Method Socha. Ndichibva pano hapana chandabata kana chandichataura. Sare kutatwa nezvinotata usiku. Zita rangu ndinonzi Faith. Zvisingayi kubvisa pfuma. Taura. Ndiri muyera Nzou. Ndinoda kuti wese ari kundishandisa zvese zvekundishandisa zvibude pachena. Yaringana. Gira panani kachipepa ira. Vati muzviridzire pito munzeve handiti? Kuzviridzira pito pai? Wangu kuno ndavhara musharukwa. Iwe chikomana chikuru huya. Ndakudaidza mhaka nechikonzero baba vanogona kuita nhetemwa. Ndozotsanangura kwandiri kuita. Putiridza zvinhu izvi kana waputiridza mbanda dzidzi eh, wodzisunga sunga zvakanaka. Musharukwa nhasi muchisvika mukati memusha handiti itai chivanhu chani itai chivanhu chenyu nekutaura kwese kwamunodini kwamunoziva pamusoro pekurarama kwaani pamusoro pekurarama kwenyu hondo kuhunyi kuhondo handiti motora mazimbe moto mondipfungaidzira muri pakati pechivanzi motaura makatarisa kumabvazuva motaura modira mushonga uyu muchidini muchipopotera mapopotera munodini amunoita kana muchinge mapedza mondikwirira kuchikuwa ndaita dare randaita panze apa randapiwa eh, navana chiremba vadini vandipa darira handiti nhasi ndakuchikupirai kumudzimu wekwangu kuti zarurai pane zvese zvinonga zvakaitika zvakadini zvakashata zvese zvibude pai zvibude pachena handiti ka handisida chinhu chinotsiniva chinhu chinotsipikwa akauya nemushonga pano napa achinditsipika kuti zvirege kubuda pachena zvese zviitwe sanyi saizvozvo kana zvaitwa saizvozvo tinenge tichitaura kuti zvinenge zviri kudini kumatare ndozotsanangura kwandiri kuita ndaramba atsvaga muroyi tiri kuwirirana ndizvozvo ndaramba atsvaga chinyi muroyi ndaramba atsvaga muroyi ndizvozvo tichirarama tichitaudzana semazuva ese tichifambira semazuva ese muchiita semazuva ese problem yapinda mumba ipere chete kuti Kana iri ngozi inoda kugadziriswa mukati memusha ionekwa ngatiise musoro pamwe chete ngoti tese tiri kuzvara wakomana. Zvogadziriswa ngozi iri kuda apa ngatiigase iri iri kuda iri kuda kuripwa here hana kuripwa here pane chakasara pakuripwa. Zvooneka tiri pai tiri pamwe chete. Kana uri kumudzimu unogoera pfuma kumhuri wotaurirwa no mi makada mudzimu makada mutumbi uyu handiti ka asi mutumbi uyu ka ngausaite umbimbindoga. Handiti ka ngazvigowerewa zvinogowerawo kana vana tete vari kutambudzika wopuwa achiita mabasa emaoko handiti ndizvo iye akaona dambudziko akamhanya zvakashata kukumbirana pfuma iwe ukapfuma zvashata unomhanyirwa akava tete ndipewo mari yakati handika wopiwa wopa hanzvadzi yako yobatsirikana panguva iyoyo ikanga zvabatsirikana ndokuzosara chinyi pfuma yenyu ndokusimudzana kwechinyi kwerudzi kunozikana kwete kuti vacha vachindiombera wese ndakagara pana vacho vachiita sei vachindiombera wese hapana zvavanodini ba zvavanoziva nekuti pandakatsika havapadini ba havapatsiki hazviiti saizvozvo nekuti dzimu mukuru uchiripi uchiripo endai mondiitira saizvozvo ndatenda rangu anouya chironga Kashidzai musharukwa ndaita bedzi kuti mugone kumuputiridza pano achinge asvika oita zvinodiwa. Mune wallet. Hapana munhu ana. Eh, zvataura zvataura. Imi chandiri kukumbira ndechekuti paguva remwana musatange masvika apo. Tinotenda. Handiti? Musatange masvika pachinyi? Paguva remwana. Parinda remwana, parinda remwana pachatsikwa netsoka dzino idzi. Tinotenda. Kana paine zvakaitwa apo zvichadini? Ndozvida zviti zvizobude papi? Zvizobuda ipapo. Manzwa mhai nyakutumbura. Ndozotsanangura kwandiri kuita. Pagore mwana musadini ba. Musasvike zvamakatoita zvazi zvakaringana mukatokwana zvakadini zvikana zvakadaro. Ndida kuona zviripo kana pane zvakaiswa zviri papi? Zviri papi. Zviri ipapo. Sati tatouya kuno ndakuchitaura ndakafamba pakafa mwana ndikaenda kumhandara kwambuya Chihoro. Zvikanzi musha menyu maita urombo. Mbuya vanondinyepera. Mbuya vairwa chokwadi. Vakati fambai. Musha menyu maita urombo. Saka maita basa. Zvinoda kuti zvigadziriswe saizvo kana ndopika mhiko ndati hapana ari kusvikapo kana warudzi rwenyu kana anenge anopikisa kuti asvika achadini achaka akasununga kusvika ndisi kurambidza kuti ngapasadini ba ngapasasvikwe asi pakanga paroda kuti pasvikwe pachasvikwa nemachinda amambo nemutumbi uno ndoita zvinofanira kuti zvinge zvichidini zvichiitwa papi parinda ipapo kuti mangwana zvizowane umbo hwakadini uchapupu hwakazara kana pakaitika tsaona musazvivhunduka handiti asi kana tichinge tazoti tapinda mukati medare ndinozoda gano nini bakatwa rimwe chete handidika kuti mwana agone kunorwa hondo nekuti kana chiripo chakapiya mwana kuti aite seanotaika nguva isati yakwana kutaura kuti upfumi huripo huda kuti husimuke hurambe huchikura kukura kwanenge achidini kwaanenge achiita satira kuti zviite sei zviite zvazvinoitwa ini handigoni kutsipikika kana dai mukandepo nekuti shai rangu harina urombwa kutsanangurirana zvinonzwika kana zvikwangu zviriyo zvikwambo zviriko kupikata jira ndakapikata zvikwambo zvakamira zvikwambo zvekwenyu kuti kana zvondirwisa zvikwangu zvigone kudiniwo kurwa wiriranai nezvikwambo zvevani zvemusha menyu. Muzimu nawe kuti endai kamenya antu mukwata chikwambo rai nawe isu muzimu wenyu zvarongwa zvikuti papa endai kapata be muzimu wanu zvamaipata imwe kuti zvipatike saizvinezvo nekuti zvinabikiwa bwada tai zviripo zvinarongerwa zvachinchini kuitira kuti Zvakanaka, Ah, mudzimu ah, wakanaka. kuti Eh, zviite. hapana chida kuti zvinobikirwa doro apa. Nawa iyi, nawa iyi. Hapana zvinhu zvida kugadziriswa zvakabuda mugwara zvida kuti zviiswe pai zviiswe mumutsetse. Kuti kriyansa dzisembiwe dzisagonewa nagonewa mapata Ndapabata. nampoti kuchasangarika Ndapabata. iyo pasa kriyansa yako basi Ah. forte Ah, wapiva wakagara basi penepo pasa kriyansa forte basi Ashitago. Pana nekutsanangurira. Zviripo. Apa isusu tiri kuroja kusi kumusha kwedu, saka baba ndinawo kumba uko, saka handizivi kuti tinokwanisa kunozviitira ipapo here pamba patikuroja. Pamuri papa hapana dambudziko ba. Alright. Kana muri pamuri kuroja pakaita kunga payadhi pevaridzi. Handiti? Mumba mavari kurara iwo vakasununguka kuitira zvinhu zvavo papi imomo. Alright. Handiti? Zvakanaka. Ndiri panapa, ndiri pamusasa. Tinona. Mazwa ishe vangu. Zvakanaka. Ndiri pano, ndiri pamusasa. Pamusasa pandiri pano ndoda kuti ndikumbirirewo zvandoda kuti ndikumbirire. Ndisi kurasira mukati memusha wandiri kugara uno, asi ndine kumusha kwandiri. Handiti? Moenda kunoita zvinhu izvozvo muri pai muri pamwe monditaurira zvinhu izvozvo mupfungaidza, asi mune makanditarisira kupi? Mabvazuva. Kumabvazuva. Kana muchinge mapedza sokudaro, imi mubuda panze morowa nemhepo, modzokera mumba zvekare, motora mazimbe munenge mapfungaidzira aya, mabudisa panze. Pasiri panyumba apo tai anaburuka fora. Bvunzai. Mwana ari apo ane shaweri. Kuti ane shaweri? Imwe amunhu kuti muno Chiri paari ndingati chinyiko, mune humaisiri huri mukati memusha, handiti? Humaisiri hunoita sei? Mune uvhimi huri pai huri paari. Ndosaka ndatara baba ndichiti pane zvaanofanirwa kuzopendera mukati memusha, handiti? Kana iri midzimu yakanga iripi iripo yaipinda mukati mesango yoita zvainoita, handiti ka? Youya chiridzwa mhuru nechinyi kanga isikabatiwi zvakanaka, paine nzira yainodini nayo yainouya nayo, asi yadaidzwa kuburikidza nemukwambo mukati mechinyi mukati memusha. Ndinotsanangura kwandinoita. Nompotese kuita utari kwatani telefoni zviitwe fast pressa Ya. kuti ramboti kriyansa iite zvainofuna apa pata. Namba. Zviite Ndizvozvo. fast press. Ndizvozvo. Edza phone.